Chitongo kana kuti vachitongo. Gara yenyu pachigare ipapo baba. Ndinokumbira musimudzire ruoko rwenyu rwerudyi. Simudzai zvenyu ruoko rwenyu rwerudyi. Munenge muchiteedzera mashoko andichange ndichitaura. Zvandichataura pamberi pedare. Ndichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Chokwadi. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Tinotenda, dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi baba. Pane vamwe here vanoda kupupura pamusoro penyaya iyi vatinavo vagere muno mudare? Yeti. Pane vamwe here vemhuri yekwachitongo vari kuda kutaura nenyaya yatakatarisana nayo yakauya mudare muno mamambo Nyandoro. Munotaura kuti mindimani, zita renyu ndimani? Ndonzi Rubeni Chitongo. Rubeni Chitongo. Rubeni Chitongo, muri mwana wa Rubeni Chitongo? Baba vanzi Rodwell. Anzani? Baba vanzi Rodwell Chitongo. Saka pakakanganisika. Taida kunyora zita rababa. Ndopatazoisa zvidu zita renyu. Mune here zvamunoziva panyaya zvamuchada kupupurira dare? Mukutaura kuchifamba pane zvaunozofunga kuti ndiri kuti izvoni mune here zvamunoda kuzopupurira dare pamusoro penyaya kana hamuna mashoko? Kwedini? Hombotinazvo. Saka budai panze. Kana taremerwa tinokushedzai mopa uchapupu. Vagadzirwa vanotaura vachiti nguva nezvavapupuri. Vanonzvisa nduma witness atizori kuzwa mumachaiva kunzouka itingi witness. Tite. Komai vacho ndevapi? Mune mudzimai munomu? Urombo havana kuya vachakwanisa kufamba. Vanorwara nemakumbo. Kwachitongo kana varimo hatidi kunzwa anotaura nezvenyaya iyi kana iwe wati hauna zvekutaura. Ndizvo ka? Kungoteerera chete. Vaverengere nyaya. Baba vachitongo, nyaya yamuri iri mudare menyu hapana wamakambisidzana naye, makambisidzana nedare ramambo Nyandoro. Pamusoro pekuti pane nhumbi dzemufi wehukama hwenyu dzakagovewa, kana kuti nhumbi dzemufi dzisina kugovewa netsika chaiyo, zvakasiwa zviri pachena zvichipararira musango kana kuti mufamu menyu. Saka tinokumbira kuti vachitongo mutipewo nyaya izvizere mamiriro akaita nyaya yenyu, kuti nyaya yenyu yakamira sei. Musaona zvamunosiya kana zvamunobvisa. Taurai zvizere munyaya yenyu kuti nhumbi idzi ndedzani, dzakafamba sei, zvakamira sei, zvese izvo zvinotaura. Tatenda. Tinotenda. Chinoitika ndechekuti nhumbu idzi nemunhu aripo mupenyu. Tasara tiri vaviri, inini nehanzvadzi. Hanzvadzi iyo ndiyo yakava nenhumbi idzodzo. Saka zvaakauya akatiye ndauya kuzosiya nhumbi kuno. Ndauya kuzosiya nhumbi dzangu kuno. Saka ndokumuti inini nhumbi dzauda kusiya kuno. Zvadzakaita izvi hazviite kuti usiye kuno nhumbi idzodzo. Dai uine pekudziisa hadzina padzinopimba yadzinopinda. Tuma vana vanozovaka imba, kana vavaka uisa nhumbi kunhumbi dzako imomo. Kuti mazhinji amarara. Zvimwe zvacho ndezvemagetsi zvimwe zvakadaro. Vakadziona vakadziona. Nhumbi dzaibva kupi baba? Dzakabva nemotokari kuHarare nehanzvadzi iyo T35. Hanzvadzi yenyu ndoyadzipfeka. Ndisingazviziva kwavari ikoko. Akatenga nhumbi ndiani? Akambodzitenga ndiani nhumbi idzi?
hatitoziva kwante muri kutedza hanzvadzi yenyu hatigare chete inogara aiwa baba ivo muno mutiri mumusha mumwe chete ndizvo saka nyaya yacho ichidziziva musade kushora dare muchitinebera urai chokwadi nhumbi idzodzo nhumbi dzakauya dzakadai tobatsirana ipapo ndopandiri kutaura changamiri kana kuya nhumba dzisemunhu akaferedzi dzakazisowa mumusha menyu takubvunzai ndedzavo ndedzechikadzi nomukadzi wacho ndiwo inyinyi ndiri yagana saka ndova nadzo indirandazirumi handatatokwana ipapo kana kuya kwavakaita vakati nhumbi dzangu saka ndikuda pekudziisa ndobva tavati chivakaimba mugoisa nhumbi dzacho naidzodzo dai matanga mauya takurukurirana mogadzisa kuisa nhumbi dzacho Baba, atitarusa nguva kutizira naye. Imimi nhumbi dzahanzvadzi yenyu yauya nenhumbi dzayo dzimbasha dzayo. Zvairokuisa nhumbi dzehanzvadzi yenyu. Zvakaita zvadzo chakazvi. Ndoda kubvunzwa kuti ndinogona kushaya kana ndogona kuwana. Ndakatopashaya changamire nekuti dzakaita zvadzo zvacho izvozvo zvotoda ivo varidzi dzakaziya sei zvadzakaita iye iri hanzvadzi yenyu yanguya nenhumbi kuti ndauya nenhumbi dzinotanga dokuti tidzirongedze makamaziya sei zvadzakaita zvinovanizvo maakuda kuedza kutsanangura zvanokubvunzwa nemutongi kumashure akubvunza ichishona yakanaka chaizvo dai mamudaida handaira nyaya iyoyo tingadai tofamba kuenda kumberi nechibvunzo chekuti zviri pachena kuti kuramba kwamuri kuita nhumbi idzodzo makadziramba nemuono wokuziva kuti nhumbi idzi hadzisi nhumbi dzechinhukadzi asi iye zvinomukudza dare rino kuti nhumbi idzi ndedzemunhukadzi tichidadai dziri nhumbi dzahanzvadzi yenyu iri hanzvadzi yenyu chaiyo kana takatibvunzana panapa kunyange paine hozi tinodzipokeredza muhozi dzakagara dzirimo kuti dzovane kugara hongu yahadzadzi yangu chaiyo asi dzakawanda zvokuti mumbadzi nokukwana saka option yandakavapa ndikudai makatanga mauya zvoitora kana ndokurakidzai pamunovakaimba muisa zvinizvo izvozvo pazvichaite pasi pane hapati pazvinokwana baba chatachikumbira kubvunza ndekuti panhumbi idzi inhumbi rudziko tikangoti nhumbiga imbotipatsanurirai maonero amakaita nhumbi dzakaita sei dzakazoita kuti tinozoti mimi nhumbi idzi hadzikwane mumba menyu dzakambomira sei inhumbi dzemangati matv dzemagetsi dzakasiyana-siyana inhumbi dzekugoverwa here pakafiwa oro inhumbi dzekuti munhu akati nini hachade nhumbi dzangu ndangosiya inhumbi dzekuti munhu akagoverwa nhumbi dzemufi akatora nezotsanangura ipa tsanangura ipa dzekutanga akagoverwa nhumbi inini ndikatopiwawo zvandakapiwa iye vasara nadzo zvitakaringanichi kuti ndezvemadzimai changamiri pane kuchimbwandawo here apo kana anogara padhuze nevava varimo mudare nokuti baba nyaya techidziziva idzi tiri pamwe chete tinodziziva nyaya idzi saka makada kupedzera nguva tokupai mhaka nekuti hamuzvidze madzimambo achibvunzai zvinhu zvavari kuziva mazvinzwa saka taurai chokwadi yenhumbi idzodzo tipedzerane nemingwe vada kutaura taurai ina handisi kutaura zvangu asi ndinokumbira kuti avati hanzvadzi yavo mukoma wangu hanzvadzi yavo vakaberwa pamusha pamwe chete purazi iyoyo ndiyavo saka dai ndiri nezvangu nhumbi dzaatitwa mungahanzvadzi yangu handaigona kushata kuti ndaitogona kutoti kana handizivi kuti zvone musha wame mukicheni matirikubika imwe aigona kufakuzodzisa imwe tichimeka imwe mubvunzo uri kuti pane here inotisasira kuvatsanangurira sedare tira kuratidza kuti nyaya tetinadzo anoziva histiri yehembe idzodzo tisati avatsanangurira kuno vatsandangendenge nokuti histiri tinayo asi dangoti isusu mudzi wonomo munhu akagarawo munhu ake anoziva kuti hembe dzedziya dzakauya sei ipapo akuzoziva mamba atisiratosiva
vale vaunzela zvechokwadi kuzvidazvafana mafananidzo zvisakubata ine mhosva yekuyembera dani nekuti maduri aripo zvinhu zvoiti vanhu zvakawanda wanda kaimumanyira kumatv madii kutaura duri ndiri kuti inini Changamire zvinhu izvozvo ndezvehanzvadzi izvi nekuti handina imwe hanzvadzi ndiyo yasara kose musaurisamuba chikonzero tisina kuzvisamuba ndezvekuti taasingakwani mumba machona hapana ndianakadzisa parodi ivo vadzidzi ndo vakaisa parodi nekuti patakatadza kuwirirana makatadza kuwirirana muchiti chamakatadza kuwirirana ndechekuti ndakatitanga ino avake pekudziisa kana mavaka pekudziisa mozowana pekuisa handiti mudzimai wenyu ndiye akaramba nhumbi here imi kweti achitongo ati ndimi baba achitongo vasara pamusha ndini hanzvadzi yenyu ndo yakaine nhumbi dzehanzvadzi yenyu yakafa achiuya kuna baba munoimba kuti mindimi baba chikwani saka baba kana hanzvadzi yenyu vaine nhumbi dzehanzvadzi yenyu yakafa muchichaisa tsika yechivanhu so maifanira kutora nhumbi idzodzo andinoziva izvozvo maifanira kutora nhumbi ndomudzi ndimi ridzwa musapa kanaka moita mochengetedza muchiitira tsika yechivanhu saka kutodzwira vamwe mwana makachengetera vasati vai modzigora imi kana muchidanze nhumbi dzavai pamusha penyu modzogara musango dziri musango zvandiri anezera vadeko panhumba ndima chitongo ati ndima shedwa nhumbi dziri musango izvozvo dziri mupurazi menyu dzehama yenyu saka kufunga kwenyu angava nemhosva angava nemhosva kufunga kwenyu ndiani kana nhumbi dzehanzvadzi yenyu muri baba dzogara modzisava imba penyu hata hadzitside ngadzine musango dzoungadzwa musango dzisiri mumba dziparira musango ane mhosva ndiani funga kwenyu imi ane mhosva ndiani ane simba renhumbi idzodzo ndiani imini vazukuru wenyu ipapo ane simba imwe ndingati ane simba ndimi here kwati vazukuru ane simba ndimi handiti Changamire chikunzwa zvamuri kutaura hongu ndine simba dambudziko rakaitika ipapo ndiri kushaya kwangu humwe zvekuti izvo ndakaenda kuti ndivatore kana vada vatora voya totaurirana tichitsvaga kuisa nhumbi inzwa yachitongo baba kubata makaisirei nhumbi kusango medu dzisamuyadhi pamwe tozvadzimba dzava dzinoisa pamberi pedzimba makadzibira vada kudzivakirwe kose makasisa kusango handina kudzisa musango Changamire Changamire inzwai tinovapedze nguva dedzai mawachanza nakagara kuti tichimirira edu kuya regai timbozgona tombo aiwa umwe wacho angaro ndandikubvira kubvunza mazava hanzvadzi yakauya nemotikari yosvika kuti baba makiya aenda kutengerai motikari maiti ndashaya handina pekupaka pindurai mubvunzo wachitongo handaiti ndashaya pekupaka munhu asi kuti mashoko iwayo adai nhumbi dzazvina dzaa dzakanaka nani ati baba urayira achitongo tapanzwa chimbotitaurawo zvizere maererano nenhumbi dziri mumusha menyu kuti dzakabva kupi orati nhumbi idzi dzakauya naatete vapenyu variko so vakasvika nadzo kumba vakasvika kuti ndauyawo nenhumbi dzangu idzi ndoda kusvogara then ndozanzi kana mauya nenhumbi dzenyu onai matoya motikari yakaroda zvinhu zvirozati zvakawanda inguva yezhizha dzimba dzedu isisu dzimwe dzanga dziri open dzisina chinhu inozvitsvukisa fodya hapana imba iri free yezvinhu saka dai zvaibvira mambodzokera nazvo handi zvinimba zvanga zviri zvinhu makabanikidzwa iri kubvisa zvinhu izvozvo ikoko kana kuti chii vakati aiwa hatina kumanikidzwa kuti hatongofunga kuya nazvo kuno kombadi mambozvisa pakanaka povakwa imba yekuisa chinhu zvinhu haipari kusimbodiwa imba yakakura hembe idzi dzakanga dzabva kupi dzanga dziri dzani pekutanga anga ari mudzodzo pekutanga ndiani right zvakaitika ndezvekuti pana tete vakashaya ende vakatishaya pane nguva handiti ndobva zvinhu zvatogovera baba vakatoena zvinhu zvavo ndakatozvona vakatoiwa vainazvo vakatoa motikari kukaena nhumbi dzanga dzidzi atete vakashaya ava ndobva vatopiwa zvavo makoresi avangu achitoshandisi
handiti saka izvozvo ndo pakatishambisa kuti ako vakuya nazvo kudai so sei oright chii vakaipe kuti zviita sei ivo vakati aiwa zvinhu zvangu chauya ndichishandisa zvinhu zvangu pano pamusha tikati aiwa haisi problem chivakaipe kusache murongedza zvinhu zvenyu vakangotora zvatete vakashiya chete inini handizoziya musiyano wezvinhu izvozvo woziyana tete wacho kufambidzana kokutaurana kwavakamboita vari pamwe chete natete ivo vacho vakazoya nehembe vakataurana kuti vakazourira nosvika papi vakanzi imimi takaima vakapekuisa zvinhu chikonzero choti papakadzara zvinhu pamba bepekuisa pane zvavatitaurira ivo zvada kuti titaurire maererano nemashoko akataurwa pekutanga pane zvavatitaurira zvada kuti ivo utitaurire pamashoko akataurwa pekutanga panhumbi idzodzidzi unetswa wenhumbi idzi kwavataura ndoda kunzwa kwauri inini hangu handina mbobvira ndanzwa kunetsa kwenhumbi idzi kubva kare kwese kusvika ndazongoona tete vachiuya nenhumbi idzi zvavakataurana musi wauya nhumbi pakunetsa kwadzo tete vachipopota ndavatodziya pano handina kwandiroenda nadzo ndokada kuti nditsanangurirewo vakaudzwa muzoni hapana pekuisa nhumbi idzi ndotaza chikonzero chachaita kuti vauye nadzo ivo chikonzero zvakanetsa atete chada kuti utaurewo chakanetsa atete kuti vauye nazovazoya nenhumbi vati ndakusiya nhumbi pamusha havana kutaura chikonzero chakavanetsa vakataura kuti inini ndindafunga kuuya kuzogara pamusha but saka ndichiuya ndinouya nezvinhu zvangu havana kumbotaura ndanetswa nechakati kati nechakati hatingapedze nguva uri matimi ndimi baba ene baba isusu kwanyandoro kwedu tine mitemo yatinoita tine kuyera kunoita nzvimbo dzedu zvatisingadi zviitike zvotarisa mvura kunaya zvimwe zvezvimwe musha ugare uine bopoti asangawirirana zvinova zvokonzwa nezvamakaita zvokuti munorasa nhumbi dzemufi murodhi imimi nehanzvadzi yenyu nokuti chedai hanzvadzi yenyu yanga iripo taingobata imi bhozi ndimi baba womusha saka kuda kwaizvozvo mune mhaka kuvaridzi vedunhu kwanyandoro tikunzwisanei mune mhosva yaminayo yekuti imimi zvinhu zvekumba kwenyu kwachitongo zvemufi makazvikanda murodhi maduri matswanda nene makatisiya murodhi saka imi mune mhosva yatiri kukupai inoda kuripwa mudare ramambonyana uyezve takutongai mobva manobvisa nhumbi idzodzo nhasi nekuti makasabvisa nhasi futi tinokudedzai zvakare tokutongai umwe mutongo tiri kunzwana nei nekuti hatingarase uyerwa hwedu nekuti mutadzonzwisana kumba kwenyu kana ungaa urombwa kana ungaa unetswa ngozi isusu hatipindire munyaya idzodzo kasiya zvinhu zvenyu saka changamire vakuti vanoda mombe yezvamakaita ipo paipai kusvibisa dunhu ravo ekutiendechivanhu etsika nemagariro evanhu hakuna chinhu chinotenderwa kugara panze panizvisi zvakafanana nokugarisa mufi more than an hour akamira panze apa achibva kumochari imhosva manizvisi ndo zvakafanana nezvamukuita zvinizvo ndezvemumwe mufi munhu akafa kare zvamukuisa panze kusanganisa nezvake zvazvino zviriko nhasi saka zvichireva kuti mune mhosva yamakapara isingatenderwi kuti zvinizvo zvinofana kunge zvakaita zviri pachena panguva iyo saka ndo mhosva iri kubata ibaba mukubatwa nemhosva yekuisa zvinhu zvemufi nezvemupenyu panze zvinova zvipini munyika zvinoita kuti mvura isanaya dzimwe mhepo dzirambe dzichingosimuka mutsika dzedu dzechivanhu hakuna umwe wakanaka makambozviona here bva muchikura iyemi baba mamunokuda kwete kuzvivata kumbomaita zvakanaka ndinotoka ndikaona zvokuti ndinezvotiremera asi manje ivo ndovadaida kuchangamiri iyi nyaya iyi tichipedza inavo vanhu venyama tabvumirana kuti havana kuzviona chikadzi azvivapei kongosa iyo ndazvito idzo nhumbi idzi zvadzakauya handiti makaona nadzo makaona nadzo dziyavo hongu papa wendakaona akanga ainani anga aine mwana wake mwana rudzi mukomana baba ake vakafa ayo vapenyu kwanzvadzi yako yako ndiyagara kuno mukwasha kugara kwatezare zvakaitika ndezvokuti anga ari mugari womwana saka mwana ndiyakamutaura kuti amai hamuchadai muchagara mega ndobva mwana amutora kuenda kushamba ndokwavagere idzodzi
Aiwa tongoti tete nemukwacho vakasiyana. Ausiri uri kubvunza. Vanhu vakasiyana. Zvakanaka. Inini handiti mati pane nhumbi dzavakanogovana nedzo dzei. Ini makatorawo zvakadini? Ndinedza ndakatotora dzakatosakara. Kwe zvako zvisina kusakara zvakanyoita zvinezvi. Pane wardrobe, pane chidhiro chesimbi, TV, nezvimwe zvakasiyana siyana. Zvechivanhu usiri. Zviri zvani? Zvange zviri zvemuchakapu munin'ina wavo. Ndobva zvapiwa iwo nekuti pachivanhu pedu munhu murume wangutora zvechikazi. Kuenda kune vakadzi ndokwanisa kamwe chete. Saka zvakafanana kuti zvaisitoka. Zvakafanana kuti uyo akangotora semunhukadzi. Asi zvino kana yafa zvinotorwana. Zvinenge zvakutogoyiwa patsva. Zvine zvakupiwa ani? Zvazvagoyiwa zvinongoyiwa. Inhaka inongobva pane imwe nhaka ichienda pane imwe nhaka. Pane pasisina. Pane pasisina. Ino hakuna mwana. Aiwa kuve kusisina ndoti vanin'ina vavo madzimaiwo pane pasisina asi vana vedu ndo varipo. Saka izvo zvazvakamira ivo kana zvavawandira vanonditaurira ini tobatsirana toshedza vana vedu vovapa ndivo ndo varizvezvinhu zvacho. Zvino zvapararira pamberi. Hazvifaniri kunge zvichipararira papo neniwo zvondirwadza. Neniwo zvikundirwadza hazvifaniri kunge zvadaro. Saka dai zvikurwadza nguva yakangoti vachienda uchitora zvinhu zvako uchiisa mumusha mako nokuti iwe ndowava baba. Handi vana vese vavapa. Hanzvadzi yako baba kwavo. Kuzvisonombokana nekuti Changamire ivo patakatadza kuzwanana apa ndopavakaenda ndobva vangonosiya kuroti takatozviona mangwana kuti vasiya kunakana kwatakaita kuti tangai mava akatiwa ndikuisa zvinhu zvenyu izvozvo ndobva kana zimba dzako nyange pakamba kadikidiki ndikadzipakira zvakuzvirongera dzingokwana azikwazi ukati zviri kurwadza zvitongo hazisi kurwadza utozvifarira nokuti zvine vamwe vakafa basikaizo kana vakafa kuti ineu vanokupa uchiedza here kana kuti vanokupa rini uchiyanika zvinhu zvako. Aiwa hapana kuchena. Hapana kuchena saka muzandea ndea alright ane muzandea ane mozandini mtongo wako wapea mbatya izopewa ndizibheko pasi kuwanikwa unozipaka udziisa ipapo kuti iwe uwane chedza pazipaka inoya rini mombe yemhaka yenyu uyezve hembe dzenyu dziri kubva rini toda kubva taziva tinyore pasi ende hembe idzo dzadzivanodokerwa nhasi zvakare rimwe zuva ronyora dziripo nokuti hadzirambe tichingokuchidzira moto saka ibva wataura pamberi pedare rakateerera nhumbi dziri kubva rini. sekunditaura kwamandita Changamire ndochedzera zvamanditaurira kuti ndinodzivisa nayo nyaya yemombe yekuti ndipewo mwedzi ndinouya ndega kwamuri Changamire. Chatanyanyoda ndechekuti nhumbi dziri kubviswa nhasi. Kana nhumbi dzabviswa, mupurisa achauya mangwana makuseni oona kuti dzakarongedzwa pamusha ipapo here nekuti munobvisa munodzirasa. Mapikicha akatotorwa kare nevanhu nenhumbi idzodzo. Anditika saka mupurisa achaya mangwana odzora kuti madzirongedza mumusha menyu zvekuti madzirasa ndozvadzazenda kupi. Kana mine muurungu wamaronga muchitaurira nehanzvadzi yenyu dziyasenda kwakati isu tinouya moronga tiripo kana manzwisana manzwisana asi pari zvino hembe ngadzende mumusha imomo timbodzima moto
saka mupurisano antu emangwana makusaro zona dziri pamusha penyu here ndizvo tinotenda saka tipewo chitupa chenyu uyaiwo yapere